ndinoswera ndichitarisa umu kuti nzira dzedu dziri right, hadzina mapochozika here, kana kuti zvinhu zvese zviri panzvimbo here, masignal, marobo, zvese zviri kushanda zvakanaka. Haa, vazukuru ka, haa, zvakaoma, zvakaomesesa. Right, dhuma dhuma nechimwe chikomana chinozviti icho Apostle Muchenje. Right, Apostle Muchenje ka, Apostle Muchenje hanzi vane ministry yavo yaanotungamirira, ndomurespect yeko, yaanotungamirira inonzi Get Rich, hanzi Get Rich chichi ameno, Get Rich International Ministry here kana kuti chii, muchazvinzwira achizviintroducer. Kavhidhio ndichakaisa pasi, so chiteerera muzukuru. Kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you, muzukuru, kuti please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video, you will be notified, handiti? Right, inini ndini referee mugame iri, handiti? Mastreets esocial media, zvinoitika ikoko, ndini referee, vazukuru. Ndati mugare maziva kuti ndinotenderwa kutaura zvandinoda, ndinotenderwa kunongedza zvigumwe. Right, inzwaka muzukuru, ndichitenderera ka dhuma dhuma neumwe anonziwo Apostle Muchenje, anga achitaura nonsense. Right, hanzi ane maphotos ake manudes ari kutenderera, of which ha, hazvinei nesu zvemanudes ake, handiti? Ehe, because iye ka ndiye akazvitora manudes ake akamaisa, kana kurunzi kumaisa kwaakamaisa, akazolika, akatenderera, zvisinei ne nesu, handiti? Chandiri kuramba chete ndechekuti vanhu ka tisasanganise, handiti? Vafundisi ava vafanira mazuva anao vari kusanganisa, vari kuzviwanza kuzvisanganisa kudaizvi. Kana ukada wamira nezvaMwari ka, mira nezvaMwari. Ukada ita celebrity, socialite, wobva waita socialite, anditi? Wobva wangomira nokuti inini wakumanaka, ndatouyawo mugame iyi. Isu tobva takutambira tichiziva paumire, kwete kuti nesandoda unotungamirira vanhu, wapedza wotanga kusvoora vanhu vaunotungamirira sezvekuti e nhingi, iwo nhingi, nyaya dzako ndodziziva, iwo nhingi. With this kind of a pastor, apostle, handiti, this kind of an apostle muchiti, "This is my man of God," ah, you'll be wasting your time, muzukuru. Sorry havo kana uchienda uchechiko, but you'll be wasting your time, because honai brother vayo akutotengesa anointing water, anointing oil here, amheno zvei, handizvizive zvemaoil. Hanzi brother ningi vaitenderera sembudzi muchechi. Kutaurawo here ndo zvamune muchiitwa, zukuru? And you be calling this one my pastor, nevanotungamirirwa vachionaka. Ah, zvakaoma zukuru, siyanai nazvo izvi. Ameno, according to inini, ndatozvitaura, siyanai nazvo izvi, rubbish. Sekuru vevanhu, ndotenderwa ndini. Onai kavhidhio kachona kari kuteera naango Sensitive, ndichiti chi much love. Yeah, this is Apostle Mchenje from Get Rich Ministries. Ndanga ndisingade kuresponda, but now I'm forced to respond, handiti? Zvashamisa here zvinhu zvinobva zvashamisa here kuti maona nude? He, Apostle, taona manude pictures enyu. E, ndini ndiripo. Saka chii? Varume vakuru nevakadzi vakuru nanamushangidze kundifonera pakati peusiku muchitaura zvemanudes. Zvinhu zvingani zvandotaura zvinovaka muupenyu hwenyu zvamusingatauremi? Zvashamisa kuti inude nekuti ndini mufundisi ye? Tikada kunyatsofamba nenyaya yemanudes, vamwe venyu mafoni enyu anorema, mafoni enyu anorema. Ndine masecret enyu akawanda stereka nechinyarara, ndikabva munondifosa kuti nditaure. Vamushangidze, imimi mune girlfriend yenyu yamakabvisisa nhumbu, handiti? Handiti mati ndezvekufumurana pane vanhu? Ndiani wambotanga nenude iro? Zviko zvobva zvanyatsoyamisa ipapo pakuti hanzi maita kunge musina kumboona munhu. Adamu Bhaibheri anga akapfeka. Ndidzikamirei ndione munhu anenge achitiramba achitaura nezvenyaya yemanudes iyayo. Ngatingokanganwai kunge zvisina kuitika, handitika? Topfuurira neupenyu hwedu. Munhu wese une zvinhu zvinhu zvinokuvhiringa muupenyu. Indini, it's very unfortunate kuti maona nude rangu, handitika? Ehe, mariona, mafara, varume vakuru muchitoratidza vakadzi venyu, "He, honai, honai, honai." Hamaziva vamwe vakadzi venyu vanenge vachitotida ipo payapa, handitika? Muchivaratidza zvinhu zvakadaro, kuisa mukadzi wako pamuedzo. Ndinozviziva ini, ndakaumbwa, manzwa? Ndakaumbwa. Tiyapera nyaya. Ndine maanointing oil andinawo panapa. Iyi this one makaona mukoma George vaive vane ndebvu dzakakura vanoridza madrums vaive vaiita vaigara vangori nendebvu dzavo vachitenderera muchechi kunge mbudzi vasina kana basa. Iye zvino we are here to say kuti mukoma vane basa. Saka ndozvinhu zvamunofanira kunge muri kupemberera izvozvo morara munyasha.